Imi? Right. Ini Berai. Garai zvanikaita izvi. Ngatifambe itoni. Nyaya yakaitika ndeyekuti teta wakauya kumba. Wauya kumba ana mambo yao mzukuru wangu abuda waenda mucheti ni. Jayo mangayo wataulya. Amai, vanhu vese ava vada kuzwa nyaya yedu. Saka munoti kwidzeiwe izvi ndikuti vanhu vese vava musazoenda vachitaura pasiri. Pamusoro wechangamiro nyaya ndauya nayo ndeyekudai amai vakauya kumba vasvika kumba pasvikira nditsvaira mvura ndakutoora marara uku handiti maikera mamukasei ndatamuka mama mamukasei zvakanzi murikuitei ndakati ndikuda kubvisa marara ndakapedza kubvisa marara ndokorobha mumba zvakanzi apedzai ndoda kukuonai mba ndatoraiti mba ndakorobha mumba ndapedza kukorobha mba ndati mama toyai mundione ndikuda kubuda naida kuenda kumasoro ndobva handiti andiri kudai kumba mba ndati kana muchindida kumba genditore bhaketi kana nda kudzoka ndoya nekumvura ndobva ndatobuda mumba nebhaketi ngova tichishedzai keila aite sei akuperekedzei ndobva ndashedza keila uye zvishuwa takaenda tasvika kumba ndobva handiti nyaya ndakushedzerai ndeyekuti ndikuda weti yakeila ndobva watora bhaketi mbva wati hande kuseri kwekicheni mbva wasvika kuseri kwekicheni mbva wati keila chiita weti yako mukuda weti chete handisikuda tsvina yako mukuda weti zvadaro ndobva wata ndapedza kana makachida kuita sei kana makachida zvomukudzokera mba ndati alright mama gendite sei gendiende takuenda kumba mwana akabva amhanya kumba mbva ndasara ndichera mvura asvika kumba ndobva akuchemwa nagogo wake achiti agogo ndikuda weti yangu yaita sei yatorwa nagogo zvakanzi waitora wachiita sei zvanzi handisi kuziva wanditiitira weti yasara mubhaketi nguvayo ndichibva ndasvika ndobva ndichameikela zvekutaurwa nemwana ichokwadi here ndakati akuti zvanzi ataura kuti ndikuda weti yangu yatorwa nagogo ndakati zvaakuudza izvizvo hasinyepo mama ndobva wati inini handichaenda kumasoro kwana ndida kuenda ndakuenda unobvunzani atete isu mbva ndatobuda mbva ndaenda kumasoro mama mbva wazosara wachienda mbva wanowabvunza hanzi vakadaira zveshuwa kuti zveshuwa weti yemwana ndaita sei ndatora zvanzi mamuchida kuita sei zvanzi ndine mishonga yana ndichida kugadzirai munhu akasungwa ngaari kujeri saka ndivana ndida kugadzira mishonga ndizvo zvere atete ndikutaurwa nomuzukuru aiwa taurai chete zvataurwa ndakaenda kumba kwamaini taurisai ndakaenda kumba kwamaini ndobva ndasvika amaini nongo vari panze ndobva ndasvika ndikati amaini amai keire vari kukanzi amai keire vari kukorofumba ndikati ndida kuvakumbirawo pane zvandoda kuita sei zvandoda kuita aiwa taurai naye zvishuwa ndakashedza ndiri panze ndikati amakeira une zvaukuita zvikanzi ndiri kupese korofo chete mama ndikati ndiri kukukumbirawo nemwana wako ndine munhu ari kumba ukada kubatsira saka tichafamba tichiita sei tichitaura zvishuwawo ndobva tazofamba tichitaura ndobva tasvika kumba ndobva ndatora bhaketi ranga tine mvura nehembe yemunhu akaida kubatsirwa ndobva ndagadzika pasaidi takaenda pasaidi nekuda kuti mwana anga ari mwana musikana anga ari ndikati azvingaita kuti apfeke nuru mwana vako vazukuru vangu vaenda kuchikoro ndiyo purobhurema itaitika ndobva ndatiitira kumukerera ndakasimukuka kuita zvinhu zvacho nokuti ndakaziva kuti vana vande vangu muzukuru wangu ndasingaziva kuti zvinozodinetsa ndobva aita kwati iye mune hembe yemunhu yewu ndobva ndatosumudza makeira vasati vabuda ndikati inini iwe uri kuda kugeza chibva watakureti vanogeza ndobva anogeza ndobva zvapera ndofunga zvinhu zvakutonza 4 months handiitika saka pamashure apo zvanga zvichinetsa vangu vachiva chituka kwandiri vachiti iwe wakatora wete mwana wangu vazeri ndikadai kwandiri munondibvunza zvakanaka handikanganise ndikeita nokuti muzukuru wangu ndachida kubatsira munhu ndogara ndichizviita sei ndichingozviita saka ndakaya kukumbira ndaenda ndichizvina ndichida kukwadzana naye fungo ndaita kukumbira ndaidona kuitakuitakuitekuse vakaita 2 times vachetikiwa saka ndakazosvika pokuti inini kutukira kwanyanya napa inini chirega ndishedzowo watozisambisvakasi vanhu vavanhu vana vanachazana ndovauemba ndakatsanangura nyaya ndikati hapana kana problem yaanongowana mama inini ndozvandakaita ndakaita sosososo zvechokanyiwa nobva kana zviri zvovatete chirega tikumbire kuenda kunomu kwacho ndobva vazogara pasi ini ndiripo zvingansanga mwana haana chaanoita sei chaanombovhurikika nacho tete vari kutaura kuti ndo maitira ndiringa asi kuti pomwe maitira kuti mwana ndipara zvomwana muzukuru wavo tapedzerana paya mai manje pasvondo yapera vana vakavhiringana wamaini namunhu wangu futi vanetsana uko
amainini vakamhanya vasvika pachivanze vakangoti what ini ewo ndobva vati inini muchidzidzisa vana ambonodzidzisa vana venyu vanoita zvokuba vanoita zvokudii vakutanga kungopopota vachituka payandina kudai ndikati amainini zvikanzi ndida kukutaura vakamira chivanze zvokuti vanhu vese kabuda munhu sokumira so ndikati ayo musadaro ndobva ndazokokiyakiya dzimwe ndobva ndakuteera kuna vakomana vaenda nekuti pane nyaya yakaitika pakati papa yekunetsa nekuvakomana ike saka ndakuteera kuti ndinoona kuti zvinhu zviri kutaura zvina vakomana zvakamira sei ndobva ndaenda kuya ndauzokwanisa kusvika kuya pane mukomana mudigiwo pakati ndakatosvikira vakomana vakutozisana vana vavo tu vasvika pavani pemukomana wangu vakutokanganisana vanhu zvokuti mujesti mangu ndakakuwara handisi munhu ari daiti kana ndakatokuwara zvokuti ndaiva ndinamari dairega kuisira ndofunga pamurunzi wotaura kuti ndakakikirisa nawa kuvadziri musadaro kokama musadaro ndobva ndazotaurira mukomana mukuru ndiye akazondinzwisisa ndikati ndikirikaichwangu ndikanzi mama ndikati tora munin'a wako ita sei uende sei ndobva atora munin'a wake vaita sei aenda ku ndobva yakazongopera ipapo saka inini ndakandirika ndikati ezvinezvo ndichaiudzani munopera kwamazuva ndakamboedza kushedza vakomana vangu vakaona zvino ndikaramba ndichitukwa sokuita ngemwana mudiki ndichasvika pano ndobva ndakazosumuka zvamuudza kuti nyaya yekumapurisa ndobva ndaenda kuya ndikati inini zviri nani nditore pisoda pamwe ndingasununguka kugara kwangu for sure ndakainingirika vetemari ikashandiswa haina kuti yakaiswa pamwe vanhu vakati mamukunzwa hembe yemunhu ukashamba but iri kuramba ichingoita handina hamene ndobva ndakati ndingasunungukamandinzwa nyaya iripo makagona here kutora pisoda handina kugona ndikuziva kuti ndikatotadza nekuti kutadza kwangu kupereka ndakatadza nekuti munhu osvika kupereka nyaya iripo munhu akakupai zano iroro handinakuone nemunhu zano miraiga kana dziri pfungwa dzenyu dzikakurasana nyaya iripo saka kune madzishe kune masabhuku kune chii ndivo vanhu vaifanira kutangira ikoko kuti imiwe shuwa ini ndikutenda mhosva yangu ndakadai sokutsanangura kwamuri nokuti nyaya inoitika pasi pano hatina kuiswa kuti tichagara kweupenyu hwese munofakai dambudziko robva ratanga imi hamusisipo chii chinoitika vanhu vachasara vachimhanya vachirusa dzimwe dzimari nokuda kwezvinhu zvasingarapike ende hazvichazikana kuti zvakafamba sei pamakatadza imini uyu hamwana hazviwakira mwana wouyu ana baba wake maifanirwa kushedza baba womwana ipapo ndopa ndakakanganisa handisi kuramba ndakapatanga zvishona ndakanga ndangoshandisa kuti mwana womira wangu ndikarasika mukwasha akazozvinzwa ezvinozi imbai mwana pamberi apo pachaita dambudziko rokuti imba iyoyo itadza kugara zvakadii zvakanaka echingonzi ambuya wako vakati zvinokonzera kuti vanhu vatadze kugara zvakadii zvakanaka saka zvimwe zvinhu kana tiri vanhu vakuru ngatikurei tichiziva kuti zvatakuita izvi hazvizokonzeresa here kuti vadiki vasare vachizoita se vachitadza kugara zvakanaka imi pamakatadza makunotora protective order yaiya mukutaura iyi muchiti igozoita sei makuda kuzvidzivirira manje kuti avatye kuti mutemo haubvumire kuti vataure nemi tangai mapedza kanyaya amainini vakati vana vatukana ivo vana vachitukana ende hakusi kutanga kundituka pata mumira wangu inini amai wangu ani mangu vakamira chivanzi uri mwana munyina vakabuda vanhu kumira kudai vachitevera kutukwa kwandaitaini handina kudai pamusoro imambo mira ambuya imi muno vana vari pamba penyu vadiki vakati ikumira vana vari pamba penyu watundira mubhangeti yakaitika mazika vanga vari kuchikoro saka munhu yanga ari paneyekwe makati kuvamirira ipapo ndinobvuma kuti ndakakanganisa nekuti izvi zvinhu zvinogara ndichizvita hakusiti zvinywana ndokungana amainini vatoziva kuti ndinobatsira vanhu vati ndakavhindika ipapo ipapo ndikubvuma nekuti unofanira kubvuma mhosva yako mwana iye haana kana zvaanoboita kana zvaanohara akuru kuzoenda uku inyaya yekubvuma mazvinzo kana tazinzwa patisipatisizve kushonga saka zvaaonekwa kuti zvakaita kana vanhu vazviramba zvinhu zvakaita zvakaita taine vamunoita navo vamusingaita navo musaita sei
Ayo pakondokanza karasika isabhunyai kuti mwana wangu akanganiswa here nekuti ya nokuti ine handichaziva kurarama kwake kuti zvichamira sei nokuti munhu anenge akashandisirwa mushonga zvinhu zvaimbozvona zvichiitika here hai ndikutotanga kutozviona iwo waiziva kuti vanozviita amainino vacho munoziva kuti vanozviita munoziva vachizviita handizivi kuti vanoita murake amai pane mwari kana arikubi yaikuda munozviziva uyai amai arikubi yaikuda asi ombe asi vanhu abe amwe bichari paura paoma andingadzokaizvekuti amafraud mubvunzo uya kwamuri munoziva here basa raatete ndaatete ndadziya baba kwavasati penyawo ndiani munyinya wenyu omese ava ndatitoenji munoziva kuti zviite atotongwani mudzimu zvokurapa izvozvizvi vairaparapa shuwa vairaparapa uyu ava ndobva vakura kusvika eji yavari vasingazivi kuti atete vanoraparapa maichifambisa sei musingaudzi vaningina kuti atete vanoita basa rekuraparapa nokuti nhasi vane mwana aitirwa zvinhu asi mwana wenyu aitwa mwana womuninina nhasi muninina ari kuti ambozviziva anozvifambira sei kuti atete vanoraparapa atete avaisu tichikura tinozoti zvishuwa mudzimu vourima ivo vachitonooswa kuhope vachiraparapa asi kuti isusu vazukuru vavo vazotipiwa mushongo kuti izoita izvi ita izvi asi tingaibonzwawo nevamwana chiti tiri kurapiwa atete mabhembe zvoweti vakambozvinzwa here mbovape mukana siata kuti taurai ndindorai mberi mozopinda mubvunzo wavo ipakweni zvoita hangu hamuzivi uyezve kuti aishandisirwe hamuzizivi handizvo atete anzi zvishuwa zvokuti munoraparapa zanozivi kasi apo makashinga ava mavhuma ndakapinda imba isiku ndandapinda kuti ndakangadasunga nditeimba munina wangu saka ndo saka kuti imimi manje saka kuti murono aiwa hazvingokwadza munhu zvinokuwadzana haanoti anomboita mwana yena mwana nekuti vanhu vari pamba ndo zvandinoitakanabatsisi ini zvandamuchifunga zvinoita kuti vanhu vagare zvakanaka dzomwana fambai maprofita mangani matatu mutsvage kuona kuti mwana uyu ramangwana rake rinenge rakamira sei because tikufunga because pfungwa hadzirege kufunga kuti pamwe pacho zvichaitika kati fambai pemaprofita matatu muchitsvaga chinhu ichi muona kuti mwana raramo romwana kumberi kurinenge rakamira sei zvinobatsira kuti ukama hwenyu hurambe huchienda kumberi atete garai sokugara kwandikaita aikona tukanza uko kumatura mutaisa mutaisa kuno kwatiri chete ukamukumbirwa munhu wacho akaitirwa mushonga yaagonewo kukura kuti ndaka mushonga wangu wokupei wakashandiswa kutwa wetemwana yaidai mwana mudiki ipapo zvinotoshandisa vadiki vasati vaa mukomana musikana pane mumwe akaziva mumashure meyenzi ndingashandisireka mukomana kadikanako pamusoro yamai yaidi yapera kudhara mapfuma chinhu chikuru chanyangarapo ndechobvunza kuti kwenini maizotora kumba kuvaiziko kumba kwenyu varikosengati vana vange vari kuchikoro komaidi kuvamirira akanga akuperi munhu wemaira pere ndokamangapara musama ndakaipara bati kutaura kwangu makunzi ndataura kuti uyu munhu asi kutora uyu mwana wangu wo ayatorwa maji baita nyaya kana baita nyaya atete
Sasa unofenda. Handikwanisi kutaura navo Tete. Dala kuti mchendorana. vakatotora protection order ndisakubvunza nyaya Amai. Awa ndatisimba. Paukama ende munofamba. Kana zvakaita uzima kubatsira munhu pakazvitira pasiri kuna mukaumira vanhu vani vavo but ende munofamba tinokupa akutonyaya iri chikoro handidi mashotikasa nyaya ende taizokumbira kubatsira atete chana next time mukaona ndauya ndirini ndoda kubatsirwa ngandiuye nei inini munotaura iwewe watoda kubatsirwa inonotsvaga chii kamwana kakadai mubude muchii kudaiwa zvako madzidza zvinokunyangadzewo hazvinyangadzi imi musaiti musafunge zvanhasi funga zvekumberi apo makafunga zvanhasi maida kukurudzwa kwatamari aiwa hakana mari ndongobatsire handina mari yandiri sabo ile munofamba ndatitenyu pana nyaya inowomasitereke makaita pamwe chete kana vakachenawo musoro itanga zvinoitika nezvekuti zvakafanana kuti watitora protection order tichadzorana sei tichafamba nawo sei unomutungamiri wani tinomutungamiri nyamadomo iwo wanzozozao zvinovada kuoma musoro polisi toenda irikupota akoko tinoregere akokana ndinanotoda ndakumira ndo vanonotaura kana ndakuta protection order ndo vanotora hatinei nazvo hatisi kuti fambai mazvakoko fambai kana ndatora protection order nditorai hatinei nazvo aiwa kufamba kwakanaka handina kuramba sa protection order ndatora ndinobvomira sematauremu haina kupera inini mambo anobva ndambwena unowatu aiwa ava anobva ndavatuka varikutaura kuti ndakaenda nowatuka kaita ndakaenda kahwani tibatsirikai amai ava vakarwadzwa nezvakavarwadza vakaenda kuita zveprotection order asi vapinda muno mudare vanokwanisa kuzokuita futi protection order vakadzivisa zvese zvava kuzviprotecta from ndinoona nechekare kuti imimi munin'ina wavo murapa natete hamutoona tete hapana kwaimbumira unokora protection order nataura zvokuti mukutuka mukudini zvino zvese izvo mhaya wamambo protection order atete haina kumbonazo inobisai kurefu nechii neharo nyaya iripo imavhuma megani kuti makakanganisa chirerekai pamukuenda kudare kwamajistrate koko endai munosvika munosunungura kana munokanzira protection order iyoyo mufambe nevamwe muyanani but hazisi tiketi kuti amai avadosanayo nokuti mhosva yakaitwa kudara amai mwakaramba muchikudza izvi nokuti amai vaikanzisa hazvishandi zvizokubatana nomuntu apa pada kuway forward nekuti mufambe makaona pasina nyaya yakabva nanyaya sabuka kana kunyanyooma zvikakata unozoziya ndosaka zviri zvishoma musanga zvakawanda sei zvikakata zvaibuda musha iwewo vanhu vaiti chivabvunza mubvunza kuti makagona here vati kudii vati ndakatadza ika ndokutadza kwacho zvinoinofuka mada kuoma mchibva matita kuti makauraya munhu zvifambe zvakanaka ende munofamba tosangana muswa 14 manzwa tete mhuri yenyu ifa ende munofamba nayo kana makareka kufamba makangoregerera nazvo mati amai amai mati harina kasa protection order haisati vakaapply chete haisati yabvumira handiti imimi sunungura nainatete naigogo mwana akaitwawo izvi ndowani toda kuti muve munhu mukuru imimi itai munhu mukuru pamubati vanoda kuti mutsige kuite munhu mukuru misha yeikai mune vanhu vobva vanotadza musesendemo munhu musati maziva zvikuenda kuti ora makakurudza akati ora akatora protection order yacho protection order mangwana
unozoita sei usakwanisa pane zvinenge zvaitika unozomuona sei ini ndichakamireza kutaura ndikutaura kuti bepa rawakaenda kunotora rakatosvika miraikani makadaidzwa kudare nyaya itaurwa ndo nyaya yekuti nyaya yaamai vachanoita zvavanoita hane ndizvozvo imi mendai munofamba ndaatite uchangovada usanga vanoenda sei matambudziko manje itai munhu mukuru tibvarire dare datenga rabvarusangana ava vengoro vaive endai kumba usanganisa 14